yangu kwakubvataiwa zvemuzaya. Zviro zvakhona izvi zvinoda kuti tange taziye kuti ndau yatiri ineyi inotondera ere kuti antu apinde mumunda. Aipo ndationa zvangu kapudzi munokaziya ere? Ehe, kabudzi kanga ari mumunda kasara kari hwanako mana we. Ndichotaiwa zveni ndiri unasozwa kuda kurya kabudzi kudai. But manje mbuya yangu choti iwe man azvibvumiri ungopinde mumundi. Tiraenzi unono atichiratsva unono. Hino ukangena mumunda umwomwo ukazoziripa wapinda mumunda musi wechisi wozoti kudini. Chimboya matange tazwa antu kuti zvinoera ere kupinda mumunda nyamushi kana kuti kwete nyanga iri mande. Hino nine nhomba yekuda urya chiro chinechi ndakarumbira kupinda mumunda ndochibva ndasikizwa namba yangu zvikanzi ndinokubeta uzwa ndinokubeta ngepama dzoka unono ndokupetuka kandakaita. Hino ndakati ndazogara ndikati mbuya yangu anenge aita kuti ndisatopinda mumunda basa aida ndisarya basi chiro chandaida ndochoti ndikandibvunza amweni zvinoera ere chinyi chinoera kupinda mumunda musi wechisi zvinoera ere kurima kana kwenda kosakurira kana kuonongera hako zvokurya mumunda riri zuva rechise. Saka ndabva ndati no reka ndimboreketa neasharukwa kutanga ndimbozwa kuti asharukwa akhona emene ari kuti zvinoerenga kuti hazvieri. Hino ndabhuya namuchifu musikano ane division ane zvaabhuyawo ane zvaanozvisawo maererano nekuyera kwechisi. Ndichobhuya he na chief Mutema wane kubhuya he kwawaita kwakahliyana zvobhuya kuti mafungiro nemaziro ezviro zviri kukosheswa mazuva anaya nezvisiri kukosheswa zvine kakusiyana kwazvaita. Asi amweni ari kuti hanzi nyika yarohwa nenyundo zviro zvakuitwa mazuva anaya hazvizi kunakapi. Yemerai muzwe wachireketa zvavo musharukwa. Ichi zvakairemekedzwa kuti vanhu handiti zvatongoitawo maheroes chii handiti kuti tinogara asi rinozoda richizwi every Wednesday pavanenge varisa ndo panenge pane chisi chavo. Saka chisi kuremeredza anani chaizvo vadzimu. Alright, chisi kuremeredza adzimu emudunhu omwomwo muntaraunda. Alright, hino manje ngei mazuva aita seanosiyana mukada kuzviningira amweni anoti chishanu amweni anoti chitatu zvine ndaa ere kuti ngei zvichisiyana siyana. Chisichi tingati zvakaite kunoku kwaMusikawano changa chiripo chitatu asi takazopedzisira takuchiona handinipora because takazopedzisira vanhu vambotozosungwa ngendaa yechisi chozoona kuti nharaunda dzeshe hadzichachieresi. Saka zvobhuya izvo kuti hachichaeri wototi chisi chiregedzei musasati apa chiripo apa hapasisina. Saka kunoku chakatodini kwaMusikawano chakarekedzwa hakusisina kwaMusikawano hakusisina nekuti chaiti pamwe pendiri pavillage head paDiamond FM muri kuchiremeredza paZBC haisiri kuchiremeredza imwe redhi yenyu ndianani munoiti Star FM pamwe iri kuremeredza songoita sekuti hazvisiri kubve nepeminyuro imwe chete. Oho, nokuti ndaida kubvunza kuti hino kusakosesa chisi kuri kuitwa neantu hakusiri kwere kuri kuite kuti kuite zviro zvakaita sana cyclone dai mvura isanaye zviro sezvinomurudza kushishwa kwemudzimu dzemuntaraunda. Ndingafungidziri zvana cyclone dai kuti hazvingabvi kwazvinobva iyo kunyanza iyo youyo korwise kuti zvirwisa neZimbabwe kunoku. Kushanduka kwezvinhu because kupira kwedu tinongopira. Oho, aiwa ndinobonga matabasa Chief Musikawano. Kupira kwedu isusu zvokupira tinopira asi chisi chakazoshaya chiremerera kuti pachaya chiri pacho kuti chinyatsotedzwa zvazvadi zvazvohlupa zvotinesei. Aiwa ndinobonga Chief mutakatira ushoni. Zvakanaka nati ndisistane nditaita tindo munofara here nditaita tindo. Aiwa ndinotamba yambo.
tinobonga. Vamwe vanoti kwai chisi hachichairi, amweni anoti chisi chinoera. Handisi chifu musika wanawo wachibhuye kuti kwawo kwamusikantu akuchina, haachatoiti chisi ngendaa yekuti matunhu nematunhu aisiyana. Amweni aiti kwai ngachiera, amweni achiti kwai ngachisaera. Saka vochoti ivo senharaunda aiwa rekaitiemese chisi, titi chisi hakuchina. Hino ndochoti aiwazve ndikazongoema chifu musikantu zvinoita sekunge ndasirira amweni asharukwa. Ndochoenda kuna chifu Mutema, kwakubhuya nachifu Mutema, regai muzozvabhuyiwa nachifu Mutema maererano nechinhu chinonzi chisi. Taita tindo nditendai muswera. Ndiani? Nditendai muswera. Amakaita wani. Munotamba here wrong time. Mazuva kwakadini kwenyu. Unono kunotamba, ndakushandira ku Diamond FM saka tisingasabatiki-batikina. Oh. Eya. Kuri sei yako kumatso? Kumbatso kwedu uno kwakabaanaka kunoko. Ndinobonga. Ndafona ndirudo rubatsiro renyu chifu wangu. Alright izvo. Ndiruda kuti topic yekunzi zvinoera here kurima musi wechisi. Musi wechisi? Ehe, saka ndayo nchida ma-contributions enyu sachief kuti kuirima musi, background yekuti chisi changa chakambokoshereka, chakakosherei mumatundu eantu. Uyezve hazvina here conflict yazviri kuita between imimi vanhu vechinyakare nema-commercial farmers. Vanoteedzera here kuti havasisi kurima musi wechisi kana kuti kwete? It's a dilemma state. Kwekuti zvino zvinotinetsa because with these new resettlements pane kupokana kunoitike tsika dzedu nevanhu. Vamwe vakabve kune dzimwe nzvimbo asi vari pavo vanogara chisi, but when they come now kune nzvimbo dzimwe unovaona kusaite zvinodikanwa munzvimbo iyoyo. Zvakadai ngechisi ichocho, vamwe havagari, vamwe vanogara. Kuzoti tomboti pafiwa ngemwana wamambo, kune anozwi magarai. Most of the people havazvikoshesi, saka kupokana netsika dzedu ikoko. Saka zvinhu izvozvo zvinotinetse because zvimweni zvinozoite kuti zvongatei izvozvi machifu akashata, because tinozozviteerera kuti vanhu vaite compliant. Alright, chief wangu. Kana chisi chacho chakambonatsoambire pari, chinyi chinombonatsozi chisi chakona? It's a long overdue thing. Zvakadai ngekuti pakasika Mwari nyika, wakati apedze 7 days wakazorora, wakati zvakwana. Handizve? Handizvona. Saka nadzo tradition dzedu munoziva kuti teidira tinogumisira tati munasvisai kuna marure. So zvinolinka in a sense kumberi uko. Saka tingashandawo kwemwedzi tinofanira kuti timbozorora zuva rinozwi chisi, rakasiyana neChristian tingati sabata, 7th day. Okay. Ko inonzi chiichi, ndaichida kubvunza kuti hazvina here ma-calamities azviri kuzotikonzeresa isusu semandau mudunhu medu zvekuti hatiteedzeri zviro zvinoyereswa sana chisi izvozvi? Zvinokonzeresa. I can tell you eyewitness yandakaita. Pana baba vedu vaigare muGoa, vakachizouya voti toda kumbogare kanyi kuno, saka pasamutsauko. Saka vakanga vasikagari chisi. Vakazogumisira vatiza, vakuchema ma-wild animals, matede, eipinda echicheke mungoza, veipinde kudo kudzinga uku, eipinda nechekuku, eide kudzinga uku, eipinda nechekuku, pavo chete. Asi isusu tanga tichiona kuti kupokana nechisi vanga vasikagari, nokuti vanga vakajaire kwavanga vasikagari. So, in a sense, zvinouya zvisikazi kuti kuite zvaunonga uchifungira. Vasharuka vakati chisi hachieri musi uriwo.
Saka mimi sachief Mutema mashuka mungada kubhira yayi eDiamond FM ngekuti chini tisati tavhara zvedu segment. Ngekuti zvinhu zvakakosha mutsika dzedu nemagariro kuti tingateedzere zvaiita madziteteguru edu, because kwazvakabva is a long way back. Saka tinofanira kunga teindoteedzera tsika dzedu nemagariro, but we are now being bad or disturbed by people, integration yevanhu vakangogadzwa vanobve kune dzimwe nzvimbo. Ndo zviri kutishupa mutsika dzedu nemagariro. Vamwe vanoti isusu ngekuti tiende kuchechi hati gari chisi because tino believe zvechechi. So izvozvo zvese hazvitenderani netsika dzedu nemagariro. Ndinobonga chief wangu. Thank you. Mutakatira ushoti. Ndokutaura kwachief Mutema uku kwawaita uko zvikasaiwa zviro zvinoera, asi indaa yekuti cultural imperialism yakutsakadza chandu, yakutsakadza chinonzi mundau, chinonzi ubuntu hwevanhu hwataite kudhaya nakudhayako, kubhuya kwayamwenoko. Rakendene paFacebook ndimbozwa kuti imwe mwakazviningira haya yeDiamond FM, panga paFacebook, kunga kumhatso, panga paWhatsApp pemene, mwakazviningira zvichirere neuyerwa zvekuti chisi achirimwi, zvichiri kuyera here kana kuti hazvichaeri. Mwakazviningira imimi zvine kakuyera rekwa zvichiri kuita, uyezve hazvina here njodzi zvazvitotisangana nazvo kana tikasateedzera, kana kuti nyika yarohwa nenyundo zvemene zvimweni zvenguva hazvichaeri ba. Munoti chimaonero enyu akamira sei? 078 222 8578 078 222 8578. Nancy panapa paFacebook zvikanzi hazvieri izvo, atagara torima musi wanzi hazvieri, tagara tinorima musi wechisi, asi hatisati taona kuyera kwazvo isusu. Mitemo yemasabhuku yekuda kuripisa vanhu chete handinetsi mutseriwa apa Facebook apa. Zvikazi nemumwe veduwe zviro zvekuti kwanzi kunoera here igaroziya. Takakura isusu tichingobhirwa kuzi musi wechisi haurimwi akunoera. Mwakati panapa tagara atakangonzwa tichikura vichinzi zvinoera, so hatitorimi musi wechisi wakona. 078 222 8578 078 222 8578. Zvinoera here akurima musi wechisi kana kuti kwete? Kana paine anonasoziva kuti chisi chakona ngei chichisiyana mazuva, unozwa kuti kwaMusikano chitatu, kwaMutema iMonday, kwakadai iSunday. Chinyi chimboripo? What's the reason behind kushanduka kwemazuva kana kuchicha kwemazuva kana kupesana kwemazuva, kwekuti nyamashi unozwa kuti chisi kwakadai, so mangwana uzozwa kuti kwakadai, kusvikira mangwana kwakadai. Kana paina neruzivo atibatsira tiziye. 078 222 8578 078 222 8578. Tibhuire apapo ndo rukunga rwakona watinokona kushandisa kuri kuisa mameseji. Hapana chinoera apo, usimbe chete. Dai zvaiera hazvaipera nekuti chava chirungu. Ndibaba Mishikilidze. Zvinoera yataita tindo. Ndini Jetro Mupfutse. Zvikanzi panapa aiwa hazvieri. Vamwe vanoti musi wechipiri izuva rakangosarudzwa nemasabhuku kuti vanhu vambozorora, asi kuyera hazvieri. Ndimaidhi apa Divati. Izuva rakangosarudzwawo, amasora seitete, zviro zvamurubhuya izve zvakapera kudhaya. Hanzi zvakapera kudhaya, hazvichaeri. Zvinoera taita tindo, zvinoera. Ndi Joseph Maguru. Panera anoziva kuti ngei mazuva akona akasiyana, ngei kumwene kuchidzi chipiri, kumwene kuchinzi chishanu, kumwene uzwa kwanzi Mugobera. Ngei mazuva akona asizi kuxondana kuite zuva rimwe chete? Iripo ere reason yamungadai muchiziya? Kana yatingadai tichibhuira amweni kuti antu anatsoziya? Ataita imwe kwedu kwaHonde zvinoera, ndiPurity apa Sakuba apa. Atakangokura vichinzi chisi chiriko chinoera, ndimailitsa Mabocha.
hanzi chisi ndokutodyawo kwamasabhuku hazviyeri baizvi zvinoyera tete maswera sei tete zvinoyera ndinobonga nokupironzi zvinoyera asi ndoda kuziva kuti tomboti zviya warima iwo uri musi wechise warima wakasisosangana nenjodzi dziri unohlangana nezviro zvakaita sezviri kuti uone kuti ichi chachisi chakundibhuira ichi chachisi chakuitika ichi unotanga kuona pamweni makudo ambobhuiwa nachifu mutema kuti Matende akatanga kucheka ungoza wena yemene kubaitocheka ungoza kana ndimwiwo chinyi chatingaita kuri kuti zvazvaya Matende atanga kutocheka ungoza zviri pere zvatingaita rekati aridza kasonga akanditi ndakaemera among ma-contributions evanhu apa 078 222 8578 078 222 8578 ndimuridzo anekwe Always on top of the game. Kundibuza makwara
Zamulenge mune ugata Zamulenge mune udurumambo Zamulenge muzeresena Nemujenga muchena mucheka mutema Mujengo bezura reto Asiga Reka ndikutaurire chakamata ushawa Reka ndikutaurire chakamata ushawa Reka ndikutaurire chakamata ushawa Reka ndikutaurire chakamata ushawa Chakamata ushawa Unoona sena kudaiso Chiko Zamira machinda shauya Kudiona dizereshena Umwachewe Zamira machinda shauya 103.8. Always on top of the game. Zamira machinda shauya Bano zitumira ngiro zize undo musiki Zamira machinda shauya Tamirira machinda shauya Erema Tamirira machinda shauya Uere Tamirira machinda shauya Tamirira machinda shauya Oh erema Oh ere uere Oh erema Ah yeah Gaza Alright, ndochipanda taiwazve rekai ndimboshedza musharukwa mutape chimedza avambotibhuira ngendaa yekuti zvinoera here kurima musi wechisi. Mwakaita wani mutape? Aiwa tiripo mwakaita wani atete munotamba here akadini andani apapo. Anobaidakara yaamho, handiko kusaziya kunoku kwatiita kuti tishedze musharukwa mumbopinda mumbobatsirana. Aiwa zvakanaka hangu hapana chakashata. Kutanga kuti hai mwakaita vanhu vateereri veshe veDiamond FM matimana anyu kwamungadai mwakateerera zvinezvi. Sokuzwa kwamwaita atetetimo ari kukhasa ngendaa yekuti hai zvinoera here kurima ngechisi. Saka zvezvinoita ngezvekuti hai asharuka zvavaireketa ziya vairekete zviro zvavaiziye kuti ichi chinoera, ichi hachiitwi, ichi chinodai. Vanga veizviziva kuti pamberi pachonapo apapo unozoone chounoona apapo woti nguva imweni woti kwai ndaroiwa kana kuise munhu ndaroiwa pamberi. Nyaya yamwaise mudariro atete kurima ngechisi. Chisi ichi chinosiyana nguva yega yega ngendau dzounonga uri, asi ngatibate gama rokuti hai chisi zvega. Chokutanga ngechekuti hai mukange muri munharaunda dzenyu dzomunogara dzeidzodzo chisi chemo chozi hai chisi chedu munomu izuva rakati, iwewe hazvitenderwi kuti uende koshanda ngendaa yezuva rechisire iroro. Ndopaibve tsumo yaireketwa ngaasharuka iyani kuti wakaangarara chisi achieri musi wacharimwa. Zuva rawashanda rechisire iroro hazvikuyereri apapo zuva rachonaro iroro, asi ngokuenda kumazuva unozozviona kuti izvo unofunga ndo zuva randarima rechisiri yai. Saka ukashanda musi wechisi, chokutanga chagona ngatiti hai inguva inei yataningirana naye atetei yokuti mawiwi anopishwa kana anonga kune mawiwi kuyakuyani munonga mwopisha kugadzirire kurima. Chokutanga chagona ngechekuti hai ukapishe mawiwi kazhinji kachona musi wechisi, ukati garei ngokuenda kwenguva pamuzi pakopo apapo panokona kutsve mhatso ngendaa yevanhu vanonga vapishawo mawiwi. Saka zvinoita ingatei mukati kuzviningira kudai zvinoita ingatei zvinonga pane chinonga cheidzidza kuti iwo ndo zvawakaitawo. Mhatso yemene inokona kutsva pamuzi pakopo apapo, wototanga kuti takatama kuti pai moto wakabva ngepainyi, asi takaone moto waibake ino zvakadai, mhatso inonga yatosva. Ndouye pechipiri
pechipiri ngechekuti hai nguwa imweni taakumunda kwedu unono tiende koorima. Taende koorima kudaro kokoko unoende koona kuti ukati hako inini mapurisa amambo handimaoni kwaari handioneki, ukarima ukasime magwere ako kana ingaa mhunga chingaa chiinyi musi wechisi ukada kuzviningira zviyani hazvimeri. Hazvimeri zviro zvawasima musi wechisi. Chechitatu ngechekuti hai wechisi ngatiti kumunda unono ndinondobate zvekumunda zvengo ndokwazvakakurira hurwani. Ukarima musi wechisi maonini kana anyari mabonoro yakewo kana chiinyi chawarima musi wechisi ukada kuzviningira kudai nguwa imweni panoite mbunga dzinoite apo apapo, asi imwimwe yechiyungu munonga moti kwai follow armworm nembunga zvakasiyana. Zviro zvako zvawakarima ngechisi izvozvo zvinopera ngembunga zveshe, wanyada kusipureya hadziperi. Uyezve unokona kuti nguruwe dzemene panoite uryi hunopinda apo apapo koorye zviro zvako zvaunonga wakasima musi wechisi izvozvo. Ndingandoti hangu muchitimbu nokuzwa kwataita ngaasharuka tiri pabandla ndo zvavaitsanangura ngoti taitobvunzawo kuti hino ndikashanda musi wechisi zvinodini, ndo anza dzavaitipindurawo idzodzo. Aiwa, ndinobonga yaamho, ndinobonga Mutape Chimedza nekuti batsira isusu vana adodori ngendaa yekuti kuti tiziye hunge mwimwe mwatogarawo nesu pahli amabhuya nesu, asi pana ari kubvunza kuti ngei zviro zvinezvi zvichita sezvinongoera kumamusha asi mutaundi amuna kuera kwakadaro. Zvakanaka tete, indaa yekuti handisi kuziva kuti chiinyi chiri kuitika pamuchini apa, volumu yenyu imimi handisi kukuzwai. Oho, hamusundizwa apapo panaka apapo. Alright, ndandichiti pana ari kubvunza kuti hino muchiyungu munomu kana mudhorobha munomu unozwa uchizi hakuna chinoera, ngei chisi chisingaeri mudhorobha chichingoera kumakanyi basi? Atete ndinoda kumupingure kuti hai zviro zvinoitika mudhorobha mwemunonga murungu hapana pasikaeri. Kana uri munhu mutema hapana pasikaeri kuti uri mudhorobha kana uri pari. Kudai zvaiti zvinoera zviyani munhu akaenda kuUnited Kingdom iyo asaizoroiwa ari iyoyo ngokuti unonga ari muna arungu. Saka ndiri kuti izvo zvinoera, asi chinoenda koitika ngechekudai yatete. Uyu unobve Harare, uyu unobve Bulawayo, uyu unobve kuMalawi, uyu unobve Botswana, uyu unobve kuMozambique. Saka mukasangana kudaroko munyari mwamuri mwatete munotozviona kuti izvi zviro zvimweniwo izvi pachianhu chedu izvi mwona mwemurimwo mutaundi motozviona kuti izvi zvinobaayera izvi. Zvakafanana nokuise zvoitika zvinezvi atete kuti atingati hai zviro hazvieri ngokuti mutaundi ukoko handikopi, asi ngokuti vanonga vakafunda vanonga viti kwai ngezvekudhara zviyani zvakafanana ndezvo atete mapambazi ayo ana handiti mutaundi mwo ndo zvaanonga ari. Ukaona uchiise mapambazi ako emwana mumvura kudai echierera, handiti munoona zvinoite pamba richierera mumvura zviyani rinonga reiti tumbi reinyaira reibuda. Nemwana wako iyeye wawaisire mapamba ngokuzokura kwake ukanasa kumuningira zvaanonga eiita kudai unoita ingatei hazvizi kunasa kukwana hazvizi kudini zvazvo. Ndo mapamba aya tsvina yemwana aiereresi nemvura. Hino inoiswe pari? Tsvina yemwana unotopfire gomba atete. Tsvina yemwana haitenderwi kupishwa ngezuva peyana. Tsvina yemwana nokuisa mvura kokoko haiiswi mvura atete. Unototse chikomba chacho unotsa watsvina yemwana wako wotewe umwemwe wofushira. Ndo zvataironzerwawo ngaasharuka. Hino ukareketa kuna amweni vanoti hino henditori mutaundi uno unofunga kuti ndoiisa pari, asi dambudziko rinozoite pamberi. Aiwa, ndinobonga Mutape Chimedza, ndinobonga yaamho, ndinobonga. Asi mubvunzo wangu wopesera ndowokuti tomboti zvazva ndatorima mumunda musi wechisi, dzimweni dzenguva ndasikazvizivi kuti pandasvika panapa chisi chakona chipiri kana chitatu. Pane here zvandinoita kuti ndisazosangana nenjodzi kana kuti mudzimu isazonditsamwira? Zvezvinoita ngezvekuti izvo tisi kunyepa atete ukoko kana tiri munharaunda munyari mutaundi mwemuri mwomwo mukabvunza kuti Mutape wemwo ndiani unomuronzera taundi rega rega munonga muna Mutape. Asi izvo sokureketa kwandaita kuti hai vanhu vanonga vasangana vanobve kundau dzakasiyana, umweni nekwaanotobva iyoyo haatoerengi. Saka zvinoitika ngezvekuti ukaoneka zvakaita hedu kanyi unono, ukaoneka weirima ngechisi
wotongwa woendeswa kwamutape, waendeswa kwamutape kudaro unotozi iwo wakashaisha kurima ngechisi ngokuti zvinoitika kamweni zvimweni zvacho naatete ngezvekuti ukarima ngechisi zviya munokona kuzwe marombo anotsamwa atete, marombo anotsamwa, munokona kuzwe gamakawa eitochema umwomwo, munokona kuzwe machemere anosiite mazizi munharaunda mwenyu mwomwo. Anoti siyanei mukange mwakurima warima ngechisi mweirima ngechisi kudaro munonga mwoti haasi amashure ere machemere ari kuite mazizi mazuva ano munomazwa here? Aiwa, ndinobonga mutakatira ushoni. Aiwa, nemwe atete ndinobonga kwekutotikarakadza, ndinobonga hangu mwashuma henyu. Iwoni babangu. Aiwa, zvakanaka hazo. Alright, nguva dzedu dzasvika pana 17 minutes to 2 ndipo dziri pagini mukende handingoripo pazvinoera here akurima munda musi wechisi achinji pafacebook pana pandiri kuona Emily Makore ari kubhuya kuti zvinoera tete isusu kwedu hanzi unozoona makudo achizokunera maningi akana wakati se unorima musi wechisi unonerwa ngemakudo avamwe wakateiwa zvaiyereswa kudhaya makudhaya mazuva anaya zvisina basa asi mavanzi wakachape chimedza wachibhuya nemazvo taiyewazve zvinoera hanzi chisi achiyeri musi wachaitwa zvinozoera nepamberapo makuziva kuti hino chachinye chaita kuti zviro zvidai yeti ndiwe unenge wakatadza kuyeresa kana kukoshesa zuva rakayera mundau amweni akati aiwa kachinji kakona tinoziva kuti chisi chinowanzopiwa zuva rekutanga kana wiki rekutanga kwemwedzi kachinji kakona chipiri chega kutanga kwemwedzi ndo panowanzoiswa chisi papapo. Ndi Martha Chikodzi adaro yeyaya zvikanzi chinoera chisi usatamba nacho mwakateiwazve kachinji kakona chona kuti mazuva asiyane ekuyera kwechisi indaa yekuti ana mambo anenge akatamikawo mazuva akasiyana kachinji kakona kuti chisi chinowanzopiwa zuva rinenge rakafa mambo wedunhu irororo ndokubhuya kwamweni mwe pana pakati tete imwe ndakazviningira inini I think chisi hachiyeri because kudai chaiyera munhu aitoona ega wese aingotadza akuchitevedzera aisangana nazvo apa ndofunga kuti izuva rinoiswa nemadzishe masabhuku that's why mazuva acho achisiyana ndikosta pachikanga. Edward Bora bate pamutaradzi falls hanzi mazuva akasiyana zvichienderana nemusi wakabudirwa nekutaurwa nemasvikiro emunzvimbo imomo ndo zvakaita kuti mazuva asiyana hanzi mabudiro kana masvikiro anenge abhuya mazuva akasiyana zvinoenderana nezuva rinenge rabuda masvikiro emudzinzarororo obhuya. Inini hangu handati ukazviyeresa zvinoera handizulu pagimboke kuyera hazvichaeri zvongoitawo sezvinoera ngekutya kusungwa nemapurisa nekuti hanzi nekuripiswa nekuti havaisamboti musi wechisi vanoungana panzvimbo dzavo vachidira asi mazuva anaya hanzi havachadiri asi vanongo kusunga vakasangana newe chete handi Lorenze apa Passion of Break akuyera chinoera asi zvekungotaurawo kare handipo pazvaera handi Malvin akwahonde achisi achiteedzerwe ngezvekudhara izvo mazuva anaya tinotorima akubhuya keamweniko. Ndinobonga yambo ane macontributions amatipa iwawawa asi zvakanaka kuti kana mundau mwenyu kana mumuzi menyu kana mupato mamunogara memene kana chisi chiripo chisi chipiri ngakusarimwa eya zvemene musarima dzimweni dzenguva zvine kakukuchengetedzeka zvinotoita kamunenge musingazivi mimi nekuti murinenge muri ana adodori asi kana vichikona yeresai chinhu chinoera yeresai chisi chakakosha. Amwana kuti makalamitis anozotisvikira akafanana na cyclone dai
netumwe tunosvika mumadzinza mumamuzi anzi hunokonzereswa nekusayeresa chisi chiro chakasimba yambo chinofana kuyereswa. Ndinobonga yambo 13 minutes to 2 ndo panongoza ndepakine mukende ndo kudumaidza kwenda kuita uko Facebook. Ndinobonga yambo nema contributions enyu Rumbi amapie I see you juri say ndinobonga chaizvo. Sheila unotambera Mrs. Sheila achiweshe Brian I see you unotambere chiweshe Hard Life Tembani ndinobonga yambo. Jessica unotambere na ndinobonga Felicia Mzimba unotambere akurise ikbeyo zoyereswa kare amazwana zvisina basa. Emily Makora ndinobonga yambo. Victor how are you? Mother ndinobonga. Chrissy ndinobonga yambo. Aiwazve takatirayo shoni Facebook ndio panda kuti baba yapa rekai ndipinde mubora ndimbozo kuti zvakamira sei vhiki rinouya vhiki rineri weekend inenge kamira sei. Ndinobonga yambo ndinobonga sasa ndinokudai mese.